Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Isai manje kunashangamira kuti kwaziwa ichangamira. Kwaziwa ichangamire. Kwaziwa kunobva. Kanzi kwamabva kwakadii. Kwatabva kuri nani. Rumerei mutupo. Nzou. Tokubudzeya nachihuru. Pamutoko. Ndokwamabva. Zvindomhinduro dzasangamiri kana mautaura nachangamiridze. Chamunoziva munoti hongu, zvamusingazivo munoti kwete. Asi nguva nemukana muchaupiwa nekutsanangura nekupa zvichemo nemubvunzo. Asi zvisi zvingataurwa nachangamiri vachakubatsirai nazvo. Makambosika here mukati menzvimbo dzematare? Hanzi ndakambopinda here munzvimbo dzematare kana anga amapostori nokuti kwese munoudzwa nezveupenyu ese matare. Ndakambosvika. Hongu. Ukazviudzwa here kuti iwewe dzinza rako mwanangu rine kushereketwa neurombo hwaita madzibaba ekwenyu? Ndakazviudzwa. Madzibaba ekwenyu akaita kushereketwa wekuti kutanga kuti poshi mune muroora akadzama mukati memusha, zvinhu zvakazvina kuenda kumusha kwekwake. Chechipiri mune muturwa akanoparara mukati memusha uyu, asi asiri hama yekwenyu, haana kuripikwa nepo. Mumusha mevanawo mune ngozi mbiri. Urikuzvinzwa here iwe? Mune ngozi ngani? Makambozvinzwa kuti mune ngozi mbiri? Zvengozi ndandisati ndazvinzwa. Irimo mbiri idzi. Ranhasi vanasikana kuti muvake misha yekuti munochembera murimo wamuwacho havana kuroorwa mumusha imomo. Ndizvozvo. Vamwe vacho muri kungopiwa zvipwere muchidzoka mukati memusha musina chamakabata. Ndizvo. Ndizvozvo. Vamwe vacho muri kuvatiwa nezvinhu zvamusiri kuziva kuti zviri kubva kupi ndipo. Vamwe vacho mukati mezinza kuti muise musoro pamwe nemadzibambo ekwenyu ari kukusayirai kure kuti havade kuzvinzwa nezvazvo. Asi nyaya huru vanoziziva. Munozviziva here kuti vanoziziva? Vanozviziva. Zvino imi vapwere munofamba uri mubudzi kudani matare makuru aya muzukuru. Asi zvisinei ndinoedza kutsanangurira nepese pandinogona. Musha wako dai waida vanhu vaiungana kuungana chaiko chaiko kuti papandwe matare emukati memusha. Koiko kufa kunoita vanhu naye muzukuru wei. Vanhu vanofa chokwadi. Koyo makuna nemaminimini anoitika mukati mezinza rekwenyu. Munogara zvakanaka imi? Aiwa. Unondirevera kuti iwe wakagara apa imi? Chero misha yamunoti munogara imi haifambi here zvinhu zvisinganzwisisiki mukati memusha iwe? Zvinofamba. Mitsindo inoitika, moto nemoto ichibvira. Urikuzvinzwa? Hazviitiki? Aya zvinoitika. Zvimwe zvacho ndinotozviona. Unohwa urombo nesisine nyasha. Wabva mudunhu rani kwe? Ramambo Chikwizo. Mambo? Chikwizo. Chikwizo. Havasi kuonawo mashurayi? Vari kuvaona asi vari kuti hanziwe dzinza ndimutange kusimudza musoro. Hakunawo svikiro here ikoko kudunhu ramabva? Zvemasvikiro handizozviziva hangu kuti masvikiro acho achashanda here makorano. Kokuno kwamauya kunonguma kuti makorano. Aiwa, ikoko kwedu kwana Chikwizo ikoko masvikiro acho haachanyatsoshanda. Akusiya tsvina dzichiitika. Vari kutadza nei kugadzirisa nyaya dziri pabanzisi.
pachena. Handizozivi kuti sei vari kuzvisiya zvakadaro. Munozati muri vakadzi vezvikwambuyo. Ndozviziva. Zvingani zvino zvaunowata nazvo ipo? Iwe chaiwo. Handizozvizivi. Unowati vanhu? Unoyamwa wafukwezi? Wobva wanzwa musana wako wese kusungwa kuti wange wakamonereba kudai musana? Wobva wanzwa kumusana kwese kuti wange munhu ari kufamba wangana ari kuvavira kumusana? Ndizvozvo. Wobva wanzwa tsoka dzako idzi unoita futi unge wakasungwa makumbo ayo uchinzwa kuita kunge pane zvinhu zviri pasi petsoka? Ndizvozvo. Wasiyirei vamwe nayo muzukuru? Inyaya yekushayikwa kwemari. Saka wakati wega ndakashingarika nini? Unovana vangani wewe? 3. Murume wacho aripo? Ndamusiya kumba. Kawamwedzi? Ndatotanga. Ane here? Tembo. Sekera pasi mwanangu. Bata muromo. Muri kugara zvakanaka muromo? Handizvo zvekushingirira. Zvinowanikwa muzukuru imhepo dzemunyusha. Mukono mutatu. Unopfiza. Makusika mese kudai zo. Chinyi kudai. Madongi. Yamzo, wabiri walipo. Baba walipo amai vakashaya. Kwa? Amai vakashaya. Baba njo waliko. Shakaya mai. Wairwara? Wakarwara zve2 months. Vanzi varwara ri? Wakarwara neyero. Vanzi? Nyongo. Che? Chenonzwa? Ndocha wakarwara nacho? Wachibva wafa? Mwanangu, Sekuru. unozviziva here kuti musha mako mune urombo? Ndozviziva. Baba wako ari pedyo zvangu? Ndakuvaudza ini chairo chairo ndinoda kutsanangura. Baba wacho handikwanisi kutaura nabhoza wambondona mutondikisa. Kwanzi waita sei? Hanzi wakangwarisa kudarika vanhu. Baba wako yawandiwanidea achauya zvangu. Ndakuvaudza unhu hwavo. Handidezi munhu asina musha neni panapa pandari. Ndiri kuvada pano padari. Anenge abatwa musungo wangu haaposhi. Wazvinzwa? Dzimwe nyani dzatiri kutaura nedzatiri kupurupura idzi vanofanira kunge ndiwo vachidairo. Pane zvimwe zvinhu zvandinoda kuvabvunza. Mbanza wambe ende musanyanya kuzvishungurudza chaizvo. Mune vana vangani kune madhonga? 3. Zvinokudzwa muramba mubereka vanhu vawande munyika muno. Madhonga ati wandei kuti vanenge mashoma taita awande. Zvanzwa akuramba wakanyarira vachapata iri kuti madhonga awanda apa hamuchadi kuzvidaira kuti madhonga awande. Dai madhonga aida achiwanda ikomo. Ashungurudza zvawanda.
Dai mubvunze mwana. Kanzi kana ndo yangu yenye kubvunza kana kutaurawo zvicheni nazo. Asi zviso zvakawanira vanobhadhara. Ini ndandura kubvunza kuti baba ndikaenda kunovaudza vanobvuma kuuya here kana kuti? Toda kutanga ndanzwa chawafambira pano zvababa ndichakudza kuti zvinofamba sei. Ndokudza zvekuita. Ndichakusumudzai kuti munge muchisumuka kubva kumusha muchisvika kuno. Ndichandisimudza ndechekuti kudzinza kwedu wana wazhinji vari kupenga. Pfungwa dzacho hadzina kuita zvakanaka. Pane mumwe ari wesi akanyanya iye ari kunyanya kurwara iye ari kugara musango zvokuti atone nguva yakareba achigara musango. Munotomuona? Ndakapedzisira kumuona pane nguva. Kuwa. Nesu vasikana misha yacho haisi kuita zvakanaka. Izvo ndazvitaura hangu. Zvataurika. Zvokuti ukagara umba mune murume wacho nyaya chaidzo hapana. Makatorwa nemadhongi. Ndizvanoita. Pane mwana anogara akavharirwa umbo. Pane mwana mukoma wake anogara akavharirwa umbo. Ari makore mangana asingabudi umbo. Akatanga kuiswa gore rapera. Pane paakamborwara achinzi hanzi ari kurwara zvokuti haasi kuenda kuchimbuzi. Ndopa wakatanga kumuisa mumba ipapo achiti hanzi atisuda kuti vanhu vazvizive kuti mwana ari kurwara. Ndiani aidaro? Ivo baba namaikuru. Mukoma wako. Vanotoda baba wake. Nyaya iyi kai iwe miramo yokuti izofamba zvinonakidza. Ndokuda baba wacho. Nyaya iyi ina baba wacho saka ndati paya pamashure apa ndodani? Baba wacho ndikuwada bana. Ndiri kuvada pano uyezve vachabvuma varambi. Ndikuwada bana. Ndakuvaudza nyaya dzavo. Aiwa tinotenda. Ndova nenyaya iye yekuti munoti vanoridze chii chinoshedza mhuka mubva uraya mhuka pamusha? Nyanga yembudzi. Ndikuwada pano. Avo ndiri kungowada pano chete. Eni vandaidza Robert. Anyaya handina kuita Robert asipo. Nyange vakasvika nguvai ndomumirira kuti handiuyi kana iye asati asvika muzoinzwa. Ndazvigona. Ndouiziva. Anoratidza nyanga urefu. Mhuka dzinoungana. Wamanda imbudzi. Takatovabvunza tikati munoshedza mhuka dzerudzii? Mira ataurega mwana ungatinyepere. Aiwa inini pawakataura nana mukoma Kingston ndandisipo because pandakasvika ndichida kuwataudza wakabva waramba wakanyanga pandangosimuka saka wakazotaura nana mukoma Kingston ndo wakanyatsoudzwa nyaya yacho yese. Taura zvaunoziva. Ine zvandoziva ndezvekuti mudhara wanga wane kanyanga kawanga wakagadzira kanyanga kembudzi kaikai. Kumusoro kwake neuku hameno zvawaivhara nazvo kaita kunge pamba kavharwa nekapurasitiki keblack so. Zvokuti waita ukakaridza kanyanga kaikai. Mhembwe nyangwe uchitoona kuti area ino haina mhembwe asi unotoona mhembwe ichibva uko ichitouya padhuze. Kana yauya wobva watouraya mhembwe yacho. Motodya nyama? Taidya. Ndosaka ndati mwana uyu hasiye murizi wemhosvo. Murizi wenyaya iyi ndiwa ndiri kuda pana. Ndiwa ndiri kuda pana. Taura hako zvimwe mwana. Zvinoitwa nebaba wako kuti. Handizvo chete zvandinonyatsoziva izvozvo. Saka uri kutaura kunokwa mukoma wako ari mumba? Handisi kuzoti iko zvino zviya wachiri wakamuvharira here because kumba kwababa kwacho ndakapedzisira kusvika futi pane nguva. Ndikada kuenda wakangondiona iri ndiri kuuya wanobva watiza. Baba wako wacho? Hatitosangane kana murodhi chenu. Wanobva watochinja rodhi. Ari kurwara nemukoma? Ari kurwara nepfungwa. Kurwara nepfungwa. Saka vangani mumhuri menyu vanorwara nepfungwa? Mune 8. Tongoti kwamaiguru wese 8. Vanhu vasere vari kurwara nepfungwa? Pamusha mumwe chete? Sokoka. Chakamira. Ndiri kuda baba wake pano.
ndokupera kwematarai nokuda baba wake ndokuti nyaya yacho inyatsonzwisisika kuti zvii zvakaitika ndichitaura nababa wacho baba wake chaicho ndikuda vanobvuma here kufamba baba wako ndovari kudzi vanotitiza vakandona patakasvika kwa isusu ndipo vakasara vachinwa muchetura hanzi wakatomwa muchetura patakasvika kwa isusu hanzi zviri pano hamuzvigone saka inini ndikafa ndakuona kuti muchasara muchiita sei muchasara muchipera mese kufa nezvinhu zvangu zviri pano tichingobva kwa isusu ime mangamaenda wacho taita stori yemhuka iyoyo nekumatambudziko ekuroorwa kwavana nekugara vakavharira vana tosaka muri kuona kuti ndiri kutaura ndikuda chii baba wacho kuti ndiwa ndiri kuda pana ndei munhu achandidaira zvandoda kufunza ndibvunze mwana uyo akwanisi kundidai ndoda baba wacho ndinomuitira zvandakaita pachisikana chiya chekwa chauke ndikuda baba wacho pano ava manje ndiwandiri kuda baba wacho ndaona kuti mwana uyu ndikaramba ndichimuudza mamwe mashoko haakwanisi kundidara nekuti asiyenya kuromba baba haasiye nyakuenda kunoromba ndiri kuda nyakuenda kunoita basa racho ndimuudzewo maitira akazviita sei inde muchecho kubatsirwa yeye anobatsirwa zvake tinomubatsira asi munhu wandiri kunyatsoda chaichai ndiye nyako kukuchira sachime zvako mwanangu unobatsirwa ukapona asi munhu andoda panapa ndi baba wako handina kunongedza imwe imba handina kunongedza andoda baba wako usana ndangotanga kuti ndichipedza kutaura nyaya dzangu mukazvitarisa handina kutaura mashoko mazhinji ndangopedzera kuti ndoda baba wake baba wake ndiwa ndiri kuda pano padai wano ndiwo wane mhinduro dzandida kubvunza mwana uyu ka ndatoona kuti ndimubvunze mhinduro idzi haasiriye ndoda iwo baba wacho ndiwa ndiri kuda vanyatsonditsanangura kuti ehe vakanga vafamba sei vachindinyepera ndichivanyeperawo tichinyepana pakana tabata chinyi idi ndida kuvanyepa vachingosvika nda kuvanyepa ende dai mwari nevadzimuwo pasi apa dai vakurumidza kubatsira baba ivavo nda kuvanyepa ngamba nekuti zvinhu izvi vanozviziva kwavakaenda kunorombera nekwavakaenda kunotora zvinhu zvavanokuita sei ndoda kuvaudza ndoda kuvata vakomana mune matondinongera zvokuti vanga vari pano zuva rasi dai ndisina kupedzana zvandandingoita nevari vese muno dai ndisina kupedzana dai ndapedzai vatondinonokera vanhu baba vake vandinonokera ndakuvabvumbaidza ndida kuvakanya semubhakwa ndakuvakanya semubhakwa baba wako iwazvinzo ndavakanya semubhakwa ende pano ndokuwa ndoya chete panazvo endeka chatokufuya inini nichatokufuya vanouya ndisavakanya semubhakwa so puriro yemashoko echipiri ichabuda pabanzi handivanzoda zvekutamba nevanhu vachipedza nguva ndakagara vakamira zvandiri kutaura izvi ichataurika izvi baba akuda mboona mberi yawo norombera kuda kubata mhuka vachizotambudza vana vasikana satanyogwa kuona wazitwai musatanyogwa inyinazvo manje ukatanga kuvatuka manje vasati vauya zvinonesa kambotanga wauya panotituudza nemusatanyogwa muno kambotanga wauya kuno nokuti mangwana imi ndimi muchawachengeta mangwana imi ndimi muchawapfumbamira mangwana imi mungaenda mberi neupenyu kana mangwana wakwashamuno achibvisa pfuma kuna akapisirwa pfuma muchavenyimi ndiani akapisirwa mbavenyimi mumwe chete mamwe ise mapenzi basi misoro yevana mamwe ise mapenzi
baba wachivhima nanasi wachiri kutovhima wachavhime zvakapera ngauyewo avo ndiwa ndiri kudawo ngauyewo ndizvava tipedzena nai ngauye kunwana idhara rigariwe zviba zvapera ipapo ngauyewo chaizwa zvinhu zvisina nebasa rezimwe anorumbira kuvhima chaiko chaiko kuti kwadi kana uine shavire kuvhima tozoti unovhima rega unogona kutobikirwa doro ukatanga kuvhima ko izvi zvekunotora mushonga wekuti unozotambudza vanhu mangwana kuita sei izvo vanhu izvo vakupenga mushavi zine kuda mirai makavaona here baba wacho makati vaona ndikatokopura navo tikavati tivhurirei mune mukoma wauyu vakaramba kumvura mumba imo mainuwa kuti kutu tsvina kuratidza kuti mwana anogara imapinda imo dai makaenda bataedza kunotsvaga mabhuraku acho dai makaenda dikani musi uyu ndaibva ndangozvipedza zuva iroro ipapo ipapo mukuona zvanetsa pamwe pacho nditakurei hanzi ndakapiwa mushonga neshamwari yangu yekumozambique wokuvhima vakatotipindura asi ndaisaziva kuti mushonga uyo unozopanduka saka chavari kuramba kuti vayozobatsirwa chii pamwe vasina kusimudzwa nemwana amene anouya vaonani asi amene kuti isu tichamubatsirawo asi imi mubatsiriwo varume ndoda dhara iri pano zvipere izvo mubatsiri dzababa ndakambodzipiwa but pandakazoshaya foni paya ndonga ndakadzirasa ndichadzitsvaga ndodzwana dzabhudhi vako vamwe vakuru vaya vanosapota baba stereki vaya ndinadzo saka mukafonerayo vanogona kupai namba dzamudhara wandiri aitai zvipere izvo vasikana kune zvimwe zvinhu zvekungoti munogona kupedza gori kana makore muchitambura vacho ari kunzaa nemakore 8 achigara musangariri masere anouya usiku pachidimbu ndichadzosera nyaya ndichataura pachidimbu ndichaudza baba vangu vana vese vanopenga vachauya pano asida kutanga nechidhara icho chichi ndochandiri kuda pano chete uyezvo ndochandabata pano chete handibati munhu wandisingazivi nanopanzwa kune vanouya narobert sekuru ndauya nevanhu taakutanga basa robert hapana paanoona homwe yangu parutivi kuzotaura kuti uya ane dambudziko rakati ndipo ndinongutaura kuti ngavapindi ari kuteera ngavapindi ari kuteera ngadini nekuti ndiri mhepo kaini zvino basa rangu ndiri kovapweri vakakunyeperai ndii ndinofana kuona kuti idzi indema ichichokwadi ndimuka zvino ndo basa rangu ane ndinaro pano iwe wakatogara nehomwe yangu uchiudza kuti ngana zvazazidai ini ndio basa rangu ini ndio basa rani rekutarisawo ndega kuti chinyi chiri kunetsa pamupwera apinda apa chii chiri kuti nyangwe dai zvainzi vakataura nehomwe yangu inini ndiri homwe ndaichimuziva kuti munhu wacho ndiani nichakungobvumburudza vanhu chiri ndo basa rangu umburuka madhaka uzogeza mberi zvapera avariva kutwa usiku usiku wanhasi womwe ikapika mangwanani kuti kwete nhasi varipo pano vari kuuya vanhu nhasi vari kuuya pano nhasi vese vari vazhinji vacho vese avanhu vatatu hakuna homwe munhu anogarwa nemizimu chero isisipo akangoti seya kudai anoziva zvinoiti asinganetse futi chaizvo asingambonetse ndizvozvo mana kutaura zvichemo zvavo inini chichemo chandinacho ndechekuti mukandibatsira nhasi mukomana ari musango anodzoka here papachazouya baba tikakubatsira nhasi mukomana ari musango anodzoka here muntupo ndiye umwe chete
chii chauda kunonokera kuti baba wako auye bana ende chii chaungaziva pamusoro pekuti mukomana adzoke ndatitoda baba wako bana ndine nzira dzandinoziva dzandichadeedza baba wako nadzo ndine nzira dzandinoziva dzandichadeedza mukomana ari musango nadzo nhasi kuti mangwana nhasi ndine nzira dzandinoziva nadzo wakamboona ndichiti nhabenzere mugwiro muchiri kuziva gore riyarya tatizwa nepenzi ndaenda kumusha kuno apwere wauya ndaenda kumusha kwevanhu ndikati iya benzi riyaratisa ndakasiya ndaudzawa nekumusha ikoko ndikati inini ndinichadzoka naro pamusha pingi chikuudza benzi renyika chikurukuru vana vachibva kwarusape chakararira panzira chakararira panzira chafa mangwanani kwauya chimwe vanhu vakutanga kufamba pano nepamhiri apo kwamunodzakirako sanganini benzi riya panzira naro kumba yamutorera mubata saka mwana haana chaanoziva musiya ashandwa akanyarara wazvinzwa shandwa wakanyarara uzopindurwa mhinduro yako mhinduro inofanira kuonekwa nemaziso ako aya kuti nepfungwa maziso aya vanhu vese vandiri kutaurira muno kutoziva kuti iwe uda kushandwa ichi neichi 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 vanonga vachizviziva ini sandini ndinokupa mishonga iyi ndinova ndakafundisa uroi kwacho vanozviziva vakatoteerera ndosaka uri kuva kuti muno mune vanhu vaviri vakatoteerera kunzwa kuti uyu aita dambudziko reiuye tomushanda zvakadini kana paine zvandinokwanisa kuzoreva ndinozvitutsira pamusoro peizvozvo kuti aiwa ipai matutsira zvakati vakanzwa izvi zvisakunetsezvi chimboisa nyaya yekurutivi chimboisei upenyu hwako hauna chaunoda mumbe zvese zvanandichitaura zvese zvauna mubvunzo nazvo ndine dambudziko ndofunga ndaitengesa saka umwe musi ndakati ndiri kufamba ndichitengesa ndakarohwa nechinhu pana paruoko apa saka chinhu chiichi chakazoita sechinofamba chichidzika kudai nemusana iko zvino chinotonzwika kuti chiri kufamba chaapa asi nguva zhinji chinogara mudumbu saka ndikushayiwa zoti chinhu rudzii amena kuti chinhu rudzii asi chandongochemera badze kuti upone zvinzwa ndiro zvandiri kuda ende zvinhu zvakutaura izvikezvi hazvisi kuri zviri pano nhasi hapararwi pamwe panoka nhasi hapararwi apa zviri pano nhasi uno ndakunzwa kuti uchafambwa nechinhu ichocho asi baba wako ndowandikuda pano ndiwo muridzi wazvo ndowandiri kuda shungu dzangu chaidzo ndowandiri kuda baba wako nyakutumbura chaiwo asi uri wababa muneni kai kandi uri wababa mukuru ndikuda baba wako nyakutumbura ndo vari kudiwa pano padare vauye vazvidairire nyaya dzavo pano padare pano inyaya inochainzwa iyi ndako mwana nyozorora mwazo baba wake. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV